Ngatisanganei zvekare vanhu vaMwari mukutaurirana shoko raMwari. Shoko redu ranhasi gai tiri pemusoro wenyaya unoti masuwo eHades haangaikundi kereke yaJesu. Masuwo eHades haangaikundi kereke yaJesu. Nhasi tichataura part 1, tozotaura part 2, totaura part 3, zvichida tinogona kusvika kupart 4. Sinasi part 1 yedu regai tiparure nyaya yedu inotsanangura musoro wenyaya yedu. Tinoiwana kuna Matthew chapter 16 verse 15 to 20, Matthew 16 verse 15 to 20. Akati kwavari, ko imi munonditi ndini ani? Ipapo Simon Petro akapindura akati, ndimi Kristu mwanakomana waMwari mupenyu. Jesu akati kwaari, wakaropafadzwa iwe Simon Bar-Jona, nokuti nyama neropa hazvina kukuzivisa izvozvo, asi Baba vangu vari kudenga. Neniwo ndinoti kwauri, ndiwe Petros. Pamusoro poruware urwu ndichavaka kereke yangu, masuwo eHades haangaikundi. Ndichakupa kii dzoushe hwokudenga. Chinhu chipi nechipi chauchasunga panyika chichasungwa kudenga, nechipi nechipi chauchasunungura panyika chichasunungurwa kudenga. Ipapo akarayira vadzidzi vake kuti varege kuudza vanhu kuti ndiye Kristu. Musoro wedu wenyaya yepapart 1 unoti, ndiwe dombo paRuware Urwu. Ndiwe dombo paRuware Urwu. Scripture yedu ichatibatsira part 1 tinoiwana kuna Isaiah 51 verse 1 ne2. Isaiah 51 verse 1 ne2. Nditeererei imi munotevera kururama, imi munotsvaka Jehovha. Cherechedzai dombo pamakatemwa negomba romugodhi pamakacherwa. Cherechedzai Abrahama baba venyu naSara akakuberekai, nokuti ndakamuda achiri mumwe chete, ndikamuropafadza, ndikamuita vazhinji. Teererai imi munotevera kururama, imi munotsvaka Jehovha. Cherechedzai dombo pamakatemwa negomba remugodhi pamakacherwa. Cherechedzai dombo pamakatemwa negomba romugodhi pamakacherwa. Cherechedzai dombo pamakatemwa. Tikaverenga zvakanaka shoko irori tinoona kuti pari kungotaurwa kuti imi vanokarurama, rangarirai uye munyatsotarisisa, munyatsoongorosesa, munyatsokutevedzera, muchiona padombo ramakatemwa kuti ndepapa. Kureva kuti zvamunoita imi zvinofanira kunge zvakafanana nepamakabva. Shoko raMwari pataverenga kokutanga padingindira redu pana Matthew chapter 16 verse 17 yacho inoti, blessed thou art Simon son of Jonah. Uyu ainzi Simon mwanakomana waJona, Simon Bar-Jona. Zvino Jesu aona kuti vadzidzi vake vanengewo vasingazivi apa, unovabvunza kuti nyika inonditi ndinani? Vamwe vanoti ndimi Johani, vamwe vanoti ndimi Elia. Iye kuti ko imi munoti ndinani? Ukanzwa Bhaibheri roti Simon Peter akati iye asiri iye akanyora, nokuti apa akanyora ndiMateo, aitoriwo umwe mudzidzi. Zvokanzwa kunzi Simon Peter akati, kureva kuti vamwe vakanyarara. Kunyarara kuratidza kuti naivo havazivi. Simon Peter anoti imi ndimi Kristu mwanakomana wokumusoro-soro. Iye Jesu oti Peter, oti Simon mwanakomana waJona, wakaropafadzwa. Simon mwanakomana waJona wakaropafadzwa, nokuti haisi nyama yakuzivisa izvi, asi kuti ndiBaba vangu vari kudenga. Obva ati neniwo ndinoti. Kureva iwo wataura ukati ini ndini mwanakomana wokumusoro, zvakaziviswa naMwari.
Saka nenivo ndinoti kwauri, ndiwe Petros, ndiwe Petra, zvichingoreva kuti iwe ndiwe dombo. Apedza kuti iwe ndiwe dombo, anobva ati pamusoro poruware urwu, achizvireva iye, ndichavaka kereke yangu. Masuwo eHades haangaikundi. Iwe ndichakupa kii, chaunosunga pano panyika chichasungwa kudenga, nechauchasunungura pano panyika chichasunungurwa kudenga. Sei ataura kudero? Nokuti ati iwe haasi nyama akuzivisa izvi, hadzisi pfungwa dzako idzi, asi kuti wazviziviswa nababa vangu vari kudenga. Kureva kuti still that baba vangu vari kudenga ndo vachange vachikutungamirira vachikuzivisa futi. Kureva kuti zvose zvauchasunga, zvaunenge waziviswa nababa, zvinotosungwa kuno kudenga. Nezvose zvauchasunungura zvichasunungura, nokuti kureva kuti iwe unenge une inspiration yauri kupiwa. Kureva kuti uchange uchiita zvakanaka, zvinotongozikanwa kuti zvauchaita zvinenge zviri izvo, nokuti unenge wazvipiwa nababa vangu vari kudenga. Saka izvozvo zvatiri kutaura ndizvokuti Simon anzi iwe ndiwe dombo. Iye Kristu akati pamusoro poruware urwu ndichavaka kereke yangu. Taverenga kuna Isaya, tanzwa kuchititi, cherechedzai dombo pamakatemwa. Cherechedzai dombo pamakatemwa. Isaiah 51 verse 1 to 2. Ukaiverenga. Pane pairi kuti cherechedzai dombo pamakatemwa. Atitika richidaro Bhaibheri riri kutaura kuti iwe uzive kuti iwe wakabviswa padombo. Zvino dombo pakabviswa iwe, kureva kuti iwe futi uri dombo, but pawabviswa padombo hombe rinonzi roko. Antoona, cherechedzai the stone where you a stone hewn from the rock. Anditika iwewe Peter, kureva kuti wave a stone, but a stone hewn from the rock. Uri dombo, asi dombo rabviswa paruware. Kureva kuti uri ka fraction kedombo. Kana takushandisa common sense tozoona kuti alright, vari pasi pako ava ijecha, nokuti jecha futi robva padombo, but iwe uri dombo manje, ava yatove jecha. But kuratidza kuti maparts edombo, particles edombo ese, asi iwe uri peta, uri dombo, uri stone. Asi upon this rock manje I will build my church. Saka iwe Peter uri dombo, asi wakabviswa paruware. Asi paruware urwu ndichavaka kereke yangu. Masuwo eHades haangaikundi. Obva aenderera mberi achiti, asi iwe ndinokupa kii. Ndinokupa kii. Rikandipa dzugurure zvakare. Panoti iwe ndichakupa kii. Ndichakupa kii dzoushe hwedenga. Antoona, ini kereke yavakwa padombo iri. Masuwo eHades haangaikundi. Iwe dombo ndichakupa kii. Kureva kuti ini ndini ruware, iwe uri dombo, but iwe ndichakupa kii. Kureva kuti iwe ndakuita mutungamiri, zviri pachena kuti aitwa mutungamiri, nokuti vamwe ava vese vatadza kuziva. Uye kureva kuti kuropafadzwa kwavo hakuna kuita sekwako, nokuti kwanzi Simon mwanakomana waJona wakaropafadzwa. Kureva kuti iwe ndowandakupa kii. Zvondiratidza kuti kana ari mutungamiri wekereke, angava apostol, angava prophet, angava pastor, angava bishop, angava elder, wamunoti mutungamiri wekereke, akaropafadzwa nokuropafadzwa iko, idombo rakabviswa padombo. Kunyange imiwo futi makabviswa padombo, but hamusiri mastone, munogona kuve jecha, tumatombo turi kutotungamirwawo nedombo iri. Saka iri dombo iri, mutungamiri uyu ndiye ari kupiwa kii. Kwete dzokuti aite zvaanoda, aite
aite sezvaamboita zvambomuzivisa kuti ini ndini Kristu. Aziviswa nani naBaba vangu vari kudenga. Kuti kidzi anenge anadzo idzi zvaari kuzosunga, ari kusunga zvaaziviswa nani naBaba vangu vari kudenga, kwete zvaari kufungidzira kuti aziviswa. Kuita kuti Mweya Mutsvene ndiwo uchange uchitaura. Achaziviswa nenzira ipi hatizivi, asi vachamuzivisa. Vamuzivisa chaasunga somutungamiri. Toziva kuti mutungamiri anoshanda nevamwe. Chaasunga somutungamiri chasungwa, chasunungura chasunungurwa. Hunge akaita saPita achitevedzera zvataura Mwari, nokuti Pita waziviswa kuti uyu ndi Kristu, wazviziviswa naBaba vari kudenga. Ndosaka ari kupiwa makii. Saka ikona vadherera vatungamiri ivava, nokuti vanopiwa makii. Vanenge vari vatungamiriri, kwete mhumhi dzakapfeka panenge makwai. Vatungamiri ivo vanozviziva. Munozviziva imi vatungamiri, uye munovaziva vatungamiri venyu. Right. Saka chandinoda kutsanangura panapa part 1 ndechekuti Pita wanzi dombo, asi ruware ndiye Kristu. Pari kuvakwa kereke iri kuvakwa pana iye Kristu, ichivakwa nani? Naiye. Zvondifungidza Nebhukadhinezari arota hope akudidzirwa na Daniel. Daniel anoti kurota kwenyu ndizvo kwokwaduku, sezvamavona imi chifananidzo, ndokubva mazovona dombo richigadzirwa namavoko asiri wemunhu rikauya rikarova chifananidzo ichi chikawa. Umambo ihwohwo ende umambo ihwohwo uchagara nokusingaperi. Ndizvozvo kuti Kristu ari kuvaka kereke yake paari, but iri kuvakwa nemavoko asingaonekwi asiri womunhu. Iye ari kuivaka, nokuti ari kuivaka paari. Ndiyo foundation, ndo ruware rwacho rwekereke iye Kristu, ende ichivakwa nani? Naiye. Asi inovakwa zvisinganzwisisiki. Kereke is a mystery, inovakwa zvisinganzwisisiki ichitovakwa. Kweni ikoko vanhu vashoma vangati uyu ndi ndakamuparidzira, wakangozoona aveko. Ichingokura kerekesho iri kuvakwa namavoko asiri womunhu, nokuti iwo wagara ugoni kuivaka. Munhu haungamutsananguriri chaiyo zvakateedzera zvaunoda, but Mwari ndo vanoitisa kuti atove pasi pako kari pasi peko iwe. Ari kutoitwa kuti ave pasi pako naMwari, kwete iye, nokuti hapana chinomukonesa kuti asave pasi pako. Anogona ngofuma akati handidi, asi nokuda kwaMwari anozviziva kuti ndinofanira kuve pasi pomutungamiri uyu, ndinofanira kuve pasi paPita, ndinofanira kuve pasi powakapiwa makii. Izvozvo zviri kuitwa naMwari, zvovakwa nemavoko asiri womunhu, zvichivakwa panani? Pana Kristu. Iye ari yeKristu, futi ari kudii? Ari kuvaka. Chandingoda kuti taurira nhasi nchokuti Abrahamu afananidzwa neroko, kuti ndo pamakameduzwa pari. Asi yeKristu kanoti Abrahamu asati aveko ini ndiripo. Haasi kuti ndaivepo sezvinotaura imwe translation. Ari kuti Abrahamu asati avepo ini ndiripo. Kuti akuti kana Abrahamu ari roku, karoko yacho futi roku iri kudamburwa pandiri. Muri kutomedurwavo muri vana vaAbhurahama nokutenda, muri kutomedurwavo mamedurwa pandiri, but mazotozomedurwa futi makumedurwa pana Abrahama. Kureva kuti dombo ramedurwa pandiri ndo rawamedurwavo. Saka imi rangarirai pamakamedurwa, moziva sosi kuti ndiani. Kana macherechedza pamakapemurwa zvanaka, ndichavaka kereke yangu pamusoro peruware urwu. Ndosaka vakazokuti maKristu, nokuti hamusi makazviti maKristu, asi vakanga vachikuonai, vakaona muchiita chaizvo kuti makafanana nepamakamedurwa, vakati aya maKristu. Imi mukatendawo mukati shuwa tiri maKristu. Saka cherechedzai dombo ramakamedurwa. Ndopandinoda kuti tinzwisise chiti kuti iye ndiye ruware, ende ari kuti pamusoro poruware urwu ndo pandichavaka kereke yangu. Ndo pandichadii? Pandichavaka. Handisandavaka, ndichaivaka. Vaari kutaurira vadzidzi vake, vaari kutaurira vanhu vanotenda kwaari, mabelievers,
vakatowanda nokuti paive nevadzidzi 12 tikazonzwa vamwe 70 tikazonzwa dzimwe hama dzakaita sana Johana mukadzi wakuza, kuna na Maria Magadharini, kuna na mbuya vaPetro, kuna nani. Handiti vese ivava vaitove maybe hundreds kana thousands. Handiti but vose ivavo ari kuti ndichavaka kereke, kureva kuti Yesu haisati yave kereke. Pane paakazoivaka. Ndo patichada kuti kana taenda papati tutono kereke yakazovakwa rini papi. Asi ichivakwa pai padombo, paRuware, runove ndiye Kristu. Vanhu vanotangira padombo estone vachienda kuna najecha. Takambotaura pane imwe nyaya tikati aiwa kana uchinzi wavaka pajecha hauna kuvaka pazvinhu zvisiri zvaMwari, wavaka pavanhu vaMwari, hauna kuvaka pana iye Mwari. Wavaka pavanhu vaMwari, hauna kuvaka pana Jesu. Ndosaka zvichizoenda nokuti kana zvinhu zvaipa vanhu vaMwari havagoni kumira newe nokuti vanotoriwo nenhamo dzavo. Anogona kumira newe kana zvaipa ndiKristu nokuti ndiye Ruware. Vamwe ava aiwa maparticles anoti kana mvura yauya zvinokunguruka zvichienda. Saka Jesu ndiye dombo ende achavakwa pamusoro pake iye. Aiva asingati paRuware urwu achireva Pita. Pita akamuti iwe ndiri kukuti Petro, kureva kuti dombo. But paRuware urwu, nokuti Ruware haisiyo Petro. Petro ari dombo, iri rabviswa paRuware. Cherechedzai pai paRuware pamakatemwa. Handisika paroku yamakaitwa huni yamakachekwa kubva paroku ndopo mocherechedza. Panani? Pana iye Kristu. Pati 1 yedu inoperera pano, tosangana mupati 2 Mwari vachitiitira zvakanaka muzita raJesu. Amen.